vadikani tinokutendai nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa chatinotaura upenyu, chirongwa chatinotaura zvinhu zvimwe zvamakaverenga, zvimwe zvamunofunga, zvimwe zvinongori shuviro dzeupenyu hwedu. Nhasi tinoda kupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veEMA vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura pano. Ndichazopa mukana kunyanzvi dzedu kuti dzizvisume kwatiri kuti vanobata sei, vabva kupi, tisati tapinda munhaurwa yedu yanhasi. Regai nditange nababa vari pedyo neni kuti vataure kuti vabva kupi, vanobata sei. Kazivai Mike Samba. Zita rangu ndinoitwa Mugadza Libert. Ndinobata ndiri ku-Environmental Management Agency inongonzi EMA. Ikoko ndinoshanda ndiri mudzidzisi ndichiona kufamba kwemashoko, vanhu vachidzidza kuchengetedza nharaunda nekurarama nenharaunda dzavo zvakanaka. Tinokutendai nouvepo. Taurai henyu Nyamwine. Pamusoro vateereri nevatariri. Ini zita rangu ndinonzi Kundai Makuku. Ndinoshanda ndiri ku-Ministry of Agriculture, Lands, Fisheries and Rural Development. Posti yandakabata ikoko inonzi Director Agritex, mukuru wemadhomeni. Tinotenda kana tine madhomeni muchazotiudzawo kuti tinoita sei, nokuti tubage twedu turi kunzwisa tsitsi. Ndouya kune mukwasha wekupesera. Tinotenda chaizvo. Inini zita ndonzi Phineas Mushoriwa. Ndauya pano ndakamirira Mazowe Rural District Council, ndiri non-ward councillor. Donzvo rangu kazhinji kana ndiri papo nderekutarisa budiriro yedistrict yeMazowe, ndisingabate kuti ward iri asi kuti district rese. Tatenda. Tinokutendai neuvepo. Ndo vatariri vatinoda kuti nyika yedu igare yakatarirwa. Vamugadza, tiri kuona kuti mvura yatangisa kunaya. Kune zvakawanda zvinoitika. Zvimwe zvakanditinakira, zvimwe zvakaipa, zvimwe zviri pakati nepakati. Zvakoshei kuti tikurukure mukutanga kwemwaka wemvura. Ndinotenda Mike Samba. Muchaona kuti tiri kunyanya kumhanya nekuti nyika inovakwa nevene vayo. Pakuvaka ndo pane kuchengetedza. Saka nhasi donzvo ratanyanya kufamba kana tiri kumhanya naro ndereutariri nechikonzero chekuti nyika yedu tisu vagari, tisu vachengeti, zvekare tisu vane nhaka ichagarwa nevachatitevera. Saka tinofanira kuti tione kuti iko mvura paya kunaya ndezvipi zvatinofanira kuita nezvatinofanira kurega kuita kuti tigone kubata nekuchengetedza nyika yedu kuti igove nyika yakachengetedzeka uye ine zviwanikwa zvinotipa kurarama kwakanaka zuva ranhasi. Zvotendera zvekare kuti nevachazoteerawo vaiwane iri muchimiro chekuti inogona kuramba ichingotipa nekuraramisa vachateera vose. Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa Mugadza kuti zvatakaona zvakaiswa naNyadenga naMusikavanhu tinofanira kuzvigashidza kune rimwe zera ratingati pageneration, ivo vogogashidzawo. Zvino ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti paive nemakomo hapasisina, paive nenzizi pakazara jecha. Marimirwo ari kuitwa, imi muri mudhomeni, marimirwo ari kuitwa ndiwo here kana takatarisana nenhaurwa yedu pano? Ndinoda kupa kutenda Mike Samba. Ongo. Isu tinoziva tese kuti zvikamu 40 kubva muzana zvevanhu vemuZimbabwe vanorarama nekurima. Ndo kunobva ndaramo yedu. Vazhinji vedu takatodzidza nokuto ndo basa ratinoziva raitwa navakuru vedu, vakapasawo vakazvipfudzawo kwatiri kuti tinge tichipfuurira mberi nekurima. Saka takatarisa nedonzvo riri panapa, tinosungirwa kuti tiongorore kuti marimiro atiri kuita tiri kuzopfuudza here nyaya yokurima iri mune zvakanaka sezvimagamuchidzirwa atakaitwa nevabereki vedu. Saka tinoda kukurudzira zvikuru varimi kuti kurima ndo musana wendaramo yedu. Kumunda ndo basa guru ratinoziva. Vamwe vazhinji havana rimwe basa ravakaziva mukati mekurarama kwavo kunze kwekurima. Ndizvozvo maparura zvakanaka kuti munyika medu muno kurima ndo zviri kutipa upenyu. Asi marimiro anoitwa anogona kutipinza nzara. Marimiro atinoita kana asiriwo ari mugwara anogona zvakare kutiita nyika yemanga-manga. Ini ndanzwa kuti muri mutariri kuMazowe uko.
kwakanaka, kwakagara vakuru vepasi chigare ikoko. Tinongonzwa munhoroondo kana kuti history dzenyika yedu kuti ikoko kumazowe. Saka imimi kana muri mutariri munzvimbo yakadaro, zvamunonyanyotarisa ndezvipi? Tinotenda Machisamba. Apa ndingangoda kutarisa panyaya yekurima nenyaya yekuchera ndarama. Vatinoti magold miners vaya. Kumazowe munoziva kuti ndiyo imwe nzvimbo inocherwa goridhe chaizvo. Ongo. Zvinhu zviviri zvandingada kuti ndibate inyaya yatingangoti pachirungu stream bank cultivation. Vanhu vaya vari kurima mudhuze nenzizi, nzizi dzekuti gore negore pavari kurima mvura ikanaya ivhu riri kukukurwa richipinda munzizi, richipinda mumadhamu. As a result, kana kuti tongoti kupedzisira kwacho mvura haichafambi murwizi, dhamu raakupwa ndokuti harisisina harichafamba razara jecha. Zviri kukonzerwa vanhu vari kurima mudhuze dhuze. Dai maindibvumidza kutaura dzimwe nzvimbo kuitira kuti vakuru vari munzvimbo idzodzo vakurumidze kuzvitarisawo. Hapana chakamboipa? Chakaipa ndizvozvo. Ndakaenda kune imwe nzvimbo ndofunga masvondo maviri apfuura kunonzi kuMakumbiri Game Park. Inzvimbo itsva yakanaka yekutandarira, ine dhamu rakatokura riri mune karwizi kanonzi Mwenje. Asi chandakakurumidza kuona ndine varidzi vacho ndechekuti pamahombekombe ipapo ndofunga zvimamita zvishoma zvekuti kana 20 hazvikwane pari kutorimwa kwese divi redhamu iri kuri kurimwa. Tichitaura nevaridzi venzvimbo vari kuti tiri kuedza kutaura nehurumende kuti vatibatsirewo. Vanhu vari kurima ngavaswedere kuseri vorima. Dhamu iri ndiro ratiri kushandisa tese isu varidzi venzvimbo ino, naivo vava tinogovana dhamu iro riri. Rikapwa hatisina chokushandisa, kana mairrigation ari munzvimbo hachakwanise kuitwa. Ko mhuka dzamataura dzandi dzinonwawo zvakare imomo? Mhuka vane mhuka dzinotodarika 200 dziri mugame park. Dzakawanda. Ikapera mvura zvoreva kuti hadzisina chokunwa. Mune hove dzakawanda chaizvo. Chimwe chandakafara ndechekuti nzvimbo iri kushandiswa nezvikoro zvakawanda kuita ma-education program ezvikoro. Vana ikoko svondo nesvondo kune vana vezvikoro zvakasiyana vanouya. Chinovavashedza ikoko imvura ine mhuka dzirimo. Tikauraya dhamu tauraya zvatiri kuedza kuvaka. Chekutanga. Chechipiri, ngatitarisei pane vari kuchera migodhi, vari kuchera ndarama. Mukaenda ndo vanonzi makorokoza era. Makorokoza nevamwe vasiri makorokoza. Chimwe chamunofanira kuziva ndechekuti pane mukorokoza ana sponsor wake. Munhu ane mari anogara kuHarare. Uye anogara muzvitangweni ari kumaini, kusite, kuMasasa, kuJumbo, kuRosa, nzvimbo dzakasiyana siyana dzatinadzo kumazowe nenyika yese seZimbabwe. Now, vanhu ava vanenge vachichera ava, kuchera kwavo hakusi kuitwa zvine wandingati mutemo watingada imineni. Regai tinoda kuti tienderere mberi nenyaya yedu yemataura panorwadza chaizvo, nekuti kana tiri mukati menyika yedu tinoda kuti tikaendawo tichifadzwa nehova tinoona kana kuti rwiyo rwedu rwenyika runotaura zvehova, zvinotaura zvemakomo. Kukana pasisipo toita sei? Regai tisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Vanga vachitandadzana nesu muchikamu chapfuura manzwa nhuna dziri pano pambotanga pataurwa nyaya yekuti nyika ngairambe yakanaka. Inini ndikuti kuna Mugadza, nyaya yataurwa pano yekuti ivhu razodai, ivhu razodini, zvakaendepiko? Nokuti taitozvidzidza kubvira kuchikoro, kubvira kudanho reprimary chairo, kuti ivhu rinochengetedzwa. Dzimwe nguva mukurimira marimiro edu, dzimwe nguva mararamiro edu. Hazvichadzidzwa here? Zviriko Machisamba, kuda kungoramba tichiyeuchidzana. Vanhu vanongoita vachivarayirwa dzimwe nguva. Muchaona kuti zvedu ivhu harisiri panzvimbo yaro. Rimwe zhinji rakakukurwa, tine nzizi dzakawanda dzapfutsirwa nevhu nenyaya yekuti iko mvura pairi kunaya iri kuwana mukana wokuritakura yosiya makoronga
yatakura yobva yaenda naro kunzizi. Kunzizi kuya kwaifanira kugara hove, matatya, makarwe nemvuu, hazvichiko nemhaka yekuti kwaanevhu. Saka ipfungwa inoda kuti irambe ichirovedzerwa muvanhu kuti patiri kuita zvese zvatinoita, angave mafuro, ingave minda, kungave kwatinoshandira kuti vamwe vanoita zvekuchera, ngationei kuti ivhu tiri kurichengetedza uye riri kuchengetedzwa muri chipiro chakanaka. Tine nzira dzakawanda dzatinogona kushandisa kugadzira magandiwa aya anobatsira kuti mvura isanyanya kumhanya, inobva yaita kuti ivhu risatakurwe. Zvekare nekuona kuti ivhu redu rine zvakaridzivirira, miti, uswa, nekungoisawo kana mashizha chaiwo anobatsira kuti mvura painenge ichifamba inenge kutakura ivhu. Rikange riri panzvimbo yaro maichisamba, muchaona kuti rinopa vanhu pundudzo yakaringana, chikafu zvinokura zvakanaka. Kana dziri mhuka dzinove nemafaro nemhaka yekuti dzinenge dzichirarama munzvimbo yakanaka. Zvino kana yane makoronga inofambika sei? Inoraramika sei? Mashoko akanaka echenjedza atiri kupiwa navamugadza. Muri kunzwa vataura kuti hanzi kana kungodyarawo uswa kana kungodini, munoziva kuti kudii, kunyange tikafamba mumisha imomo unobva wagara watoona kuti apa panogara muendamberi, apa panogara amadhiwe apa, nokuti hatina hanya nazvo. Mwamwe munobva maona vachidyara miti vachiita sei, vabata nyaya yemakandiwa. Toziva kuti kare yakanga iri nyaya yaimanikidzirwa vanhu. Imi munoshanda muri mutungamiriri nemutariri wemadhomeni, hamuchamanikidzira here vanhu vavakuita madiro egeorgina here naimai Makuku? Aiwa, ndinoda kutenda Dr. Chisamba. Nyaya yemakandiwa tichinayo. Inyaya isina kudzimwa, inyaya yatinokurudzira. Ministry inotova nedepartment. Mukungokurudzira here, hamumanikidzire here? Tinomanikidzira nokuti tinotova nebato rinotarisa nezvemadhunduru rekuti department remechanization and conservation. Department iroro riripo pakudzidzisa vanhu nezvemadhunduru nekumagadzira kuti anogadzirwa papi. Kana mukavasvikira ivavo vanotokupegerai nokukudzidzisai kuti zvinofanirwa kuti zviitwe sei. Asi ndinofunga mhando yevarimi yakapinda muminda iko zvinezvi tasiyana nevekare, nokuti isusu tichikura kwaitotaurwa nezvaDuck drone. Handina kumbomuona, asi waitaurwa nezvaye nevakuru vedu kutaridza kuti wakanga achipengera nyaya yemadhunduru muminda yevakuru vedu vakare. Minda yekumusha inotova nemadhunduru as we speak. Kuda chasara kungwavandudza kuti adzokere paanga ari, asi madhunduru ariko. Asi ndinoona kuti mhando yevarimi yakapinda fast track hatinyanyisi kukoshesa kuchengetedza simbi yedu yebasa. Vechizvino zvino vanotaura nezvekuti simbi yebasa. Ndambotaura pekutanga kuti munda ndo ikonomi yedu, ndo kwatinowana ndaramo yedu, ndo kwatinodzokera every year, gore negore tinodzokera kumunda. Nokudaro tofanirwa kuchengetedza, tichichengera kunyange zvakapoteredza munda. Zvazvichataurwa navamugadza zvemakandiwa, mumafuro, mumachinyi. Kana gomba riri mumunda mako nderako, unofanirwa kurichengetedza, kurigadzirisa. Tisamirira kuti hurumende ngaiuye izondigadzirira goronga ratanga mumunda mangu. Mashoko akanaka muri kutaura edzidziso. Hadzi ngatiregei kumirira kutinwa. Togotinwa, mombe dzotinwa, vanhu votinwa. Kana zvichitaurwa hanzi vanhu vacho vamwe vakaita zvokukurumidzwa yatingati fast track pachirungu, havana hanya neminda. Ko muri kuitei kuminda kana musina hanya neminda? Nekuti munda unoita semwana wako. Murimi kana mbisana dzake dzisina kuita zvakanaka, anotadza kana kurara, anotadza kana kufunga. Andiregai tiende pamutariri wedu. Mazowe tinoiziva kuti iri kucherwa. Vanhu vanodzidziswa nani kwa, nokuti tinongona munhu akabata chibadza chake, akabata chivapinda vazodini. Vazhinji tiri kusangana nendufu kurakidza kuti zvavari kuita hazvina kudzidzwa, zvavari kushandisa hazvina mutariri. Saka muri kutarireiko naye Mushoriwa? Tinotenda Dr. Chisamba. Kucherwa kuri kuitwa vanhu vachitsvaka ndarama. Zviri kuitika munzvimbo dzakawanda. Mazowe ndiko kwandinogara, ndiyo andonyanyoziva. Tinotarisa kurudziro iriko inobva kuna Emma
veema vanoita kurudziro chaizvo. Kana isu vekanzuru tunoita kurudziro kuti pawachera kana wapedza napo chiwana nzira yekufushira. Ndokuti zvanani chambotaura tisati tatanga chirongwa ndezvekuti ndinoshamisika ndikaenda kuJumbo ndofunga pandiri panapa paine gomba, pamuri ipapo pane rimwe gomba, pana Amugadza pane rimwe gomba. Unoshaya kuti munhu apinda apo ari kuchera kupi pasi apa, ko ari pano ari kuchera kupi, ari kuenda kupi, zvakangodaro. Kurudziro ndeyekuti pamachera kuitira kuti tisauraye ivhu kana kukonzeresa njodzi chaidzo dzekuti vanhu vanowira, zvipfuyo zvichawira, chifushirai. Idzidziso yatinopa iyoyo, idzidziso vanhu veema yavanopa zvakare. Vana ndikada kupinda pakati penyu, vani vava vari kuchera ava vari kuchera zviri pamutemo here kana kuti zvangoti wangofungawo kuti pane bhandi apa, pane bhandi remari apa, pane bhandi remari, zviri pamutemo here izvi? Tikaba izwi rechirungu vari registered here vana? Maita basa ndingangoti vazhinji vacho vanenge vachitori nemaclaim certificate zvichiratidza kuti ari kuchera zviri pamutemo. Asi vari kutevedza here zviri mumutemo wacho kuti pakuchera unofanira kuita chii pabasa rako? Ipapo ndipo patinofanira kuchipinda kuti vekanzuru, veema, veministry of mines vese vane donzvo rekutarisa nyaya dzekuchera tibatsirane kuti vanhu vasangoti achera apa akawana mari yake odzokera kuHarare. Ndokuti muchaona kuti vazhinji vanouya uko vanenge vasiri vanhu vemumazowe, vanhu vari kutobva mumaguta akasiyana siyana, vanhu vekuHarare, vanhu vekubulawayo, vanhu vekugwanda, vanobva nzvimbo dzakasiyana. Ndizvo zvavadikani zviri kutariswa, vadiwa tariri nematereri zviri kutariswa, zviri kusimbisiswa zvakanyanyisa kuti ngatiitei zvinhu zviri pamutemo, ngatichengetedzei nyika yedu, ngatiitei vanhu kwavo. Vanhu kwavo unotozvidzidzisa wega, ukazviremekedza, ukazvinyara. Dzidziso iri pano iyi inobva yaita nyore. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tiri muchirongwa chatiri kudzidzisana kuchengeta nyika yedu. Pakutanga kwechirongwa pano pataurwa, wadiwa teereri nematariri, kuti kana iwe usina kuchengeta Zimbabwe yako hakuna anouya kuzokuchengetera nyika yako. Donzo riri pano nderekuti muzukuru nemuzukuru, mazukuru bvi ngavaone zvinhu zviripo, makomo, minda, vazvione zviripo. Ndakumbouya kuna mai Makuku, kana taakungorima zvekungorima izvi, vana vedu vanozogona here? Mataura mukati vamwe wakauya kufast track, vamwe wakadini, nekuti nyaya yekurima inoda chido, inoda chido. Ime mungati kudini? Nekuti kuno mumwe munhu asina basa kawo kuti kana achitopfura pa munotomuti zvamuri kutsika chibage, ko zvamuri kutsika bhinzi. Tingati kudini kuti vanhu vanzwisise kukosha kwekurima? Maita zvakanaka Dr. Samba. Tinokurudzira varimi vedu kuti farming, kurima ibhizimusi. Zvariri bhizimusi tinofanirwa kuriita nemazvo, tichitarisana nezvakatenderedza kurima. Zvinotarisira kuchengetedza pauri kurima, kuti tirambe tichirima, tichipundutsa nyika. Ndambotaura kuti chikamu chikuru chevanhu vemunyika medu munomu vanorarama nekurima. Nokudaro tikasachengetedza minda yedu, tinoona kumaruwa uku tine madhumeni 3 pawadhi atakaisa seministry kuitira kuti asvike kumunhu wese. Ndizvozvo tinokutendai nebasa rakanaka ramuri kuita, kuti muri kuisa vanhu vanotarira. Regai ndinoenda pana baba Mugadza. Munoziva dzimwe nguva nyika inoyo baba Mugadza yapera kubeduka, kushata, kuita sei. Tinoona vamwe vanhu vari kupaza matombo, makomo akanaka kwazvo aya apera, vanhu vari kutema vachiita matombo, totona panotoya marori achituta. Maingoona kuti apa pakambei paine chikomo, hapasisina. Munozvitarisa here sevakotsveri vedu veema, sevatariri munoita sei?
zviri paviri. Vamwe vari kutengesa huni nyoro Zvedi chaizvo. Vanhu vanoedza zvakawanda kuti vararame, asi muchaona kuti nyika ine mirau inoda kuti iteedzerwe kuti pakushandisa zviwanikwa zvatakapiwa naNyadenga zviri mukati menyika yedu tigone kuvakawo nyika yedu negwara rinogona kuteedzereka kuti tabva apa taenda apa. Muchaona kuti tinonyanya kushanda zvakanyanya nemakanzuru kana tiri panyaya yekupa vanhu pavanongagone kushandira, nemhaka yekuti iko matombo aya mazhinji acho anoshanda mukuvaka. Matombo anozongoshandiswa fokwari, kugadzira migwagwa nezvimwe zvakadaro. Saka tinenge tichitarisira zvakanyanya kuti makanzuru edu atibatsire nekuve negwaro rinotsanangura kuti vanoda kuti nzvimbo yavo izomira sei. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti vandoziva kuti apa toda kuti igove nzvimbo yekugara. Saka tinotarisa kuti nzvimbo dzakaita saidzodzo kana paine matombo anoita zvakanaka sewo magranite, ndangoshandisa vara rechirungu kutsanangura, matombo anonyanya kushanda pakuvaka akati simbei. Saka kanzuru ikaziva kuti iyi nzvimbo iyi tine tarisiro yekuti matombo aya ese agobva pagove nzvimbo yekuvaka dzimba kana kuvaka zvimwe zvivakwa zvakasiyana siyana, ndokwatinotarisira kuti izvozvo zviitike. Kwoitawo nzvimbo dzinofanira kusiyiwa zverunako. Munoona madzimai anoita mari yakawanda achiedza kugadzira runako, runodiwa, rwakakosha, nenyika inoda kuve nzvimbo yakanaka. Saka tinoda dzimwe nzvimbo dzatinozongoshanyirawo kuti tingoona kunaka kwekusika kwakaitwa naNyadenga. Ndizvozvo mashoko makuru kuti munhu achingoenda ikoko. Saka tinoda kuti zvinhu zvinge zvine gwaro rokuti tinogona kuziva kuti uku hatibate, tinosiya kwakadaro, uku kwaiwa ngatikushandei, nemhaka yekuti tinoda kuti tizokuzomira kwayo nechipiro ndizvozvo zvamurikutaura vamugadza. Munoziva mwoyo wangu unorwadza muguta raHarare kuEpworth uko kune mamwe matombo akagarana zvakanaka, mamwe wacho akambenga ari pamari, asi ukaenda ikoko unongoona vatorwa chete, ndo vanenge vachitoona. Unomirira munhu ari kubva kuSweden, ari kubva kuAustralia kuzokudzai kuti dombo iri rakanaka fani, akagarana zvakanaka. Munozviona sekuimimi muri vekanzuru. Saka kana iri kanzuru yekumazowo, ikanzuru imwe chete. Pane zvichemo zvakawanda zvinochema vanhu vakatarisa kanzuru kuti yowe inga kanzuru yatiregerera, inga kanzuru yatiregerera. Vanhu iva vanomboteerera here? Munotaura navo vachiteerera here? Maita basa Maichisamba, vanhu tinotaura navo vachiteerera, asi ndinofunga inini kuti dzidziso haisi kusvika zvakakwana muvanhu. Ndinofunga ini kuti makanzuru nemamwe mapoka ehurumende sana Emma ngadziite budget yedzidziso, and dzidziso iyi kufunga kwangu ngainyanye kusimba kuvana vadiki muzvikoro. Ngakuve atingati ma-incentives kuti vana vadzidzire kukosha kwezviwanikwa zvedu. Zvana ndichataura kuti fushirai pamashandira. Ndokuti ukachera apa, ukazonzwa kuti pane rimwe bhande futi riri kuuya nepadhuze naipapo, uchacherapo. Kuchera kwako hakupere, asi chitarisai kuti uri kufushira here kwaunenge wapedza kuchera. Kana usiri kufushira, ndiko kuuraya nyika kwatiri kutaura. Saka dai taita dzidziso, kuita mabudget edzidziso muzvikoro, mumachechi, zvese izvozvo tinofambira pamwe chete. Ndizvozvo vadikani, hei inokurudziro isinongoti herojera kufuka kana kuwaridza, ikurudziro yakasimba yakabata iri kunzi vana ngavadzidziswe. Ipo pano tiri pachikuva, kana tiri pachikuva chakaita saicho chino chatiri kukotserwa neEmma, zvinoda kuti tiri kumugodhi, tiri kudhorobha, tiri kupi kuPrazi, tiri kupi, tese tiri kutandadzana tichiti ngatigashirai dzidziso iyoyi. Kanzuru iri kuita here zviri pamutemo, kana kuti iri kungoti ikaonawo vanhu vaita zvinhu haingamboita nyika ka? Nekuti kana tisiri kuzvitarisa inini nemi nemabasa amuri kuita, kana tisiri kuzvitarisa tabva padonzo rapresident. Nekuti president ari kukurudzira kuti isusu ndisi tinovaka nyika, asi inini ndiri kutengesa munda wangu. Ndikangoona ndisisina mari ndatengesa munda uyu, ndatengesa uyu, hakuna mafuro, hakuna chii, kotsvina. Tinoda kuzvitaura muzvikamu zvinotevera. Kanzuru, muchiri kunhonga marara here imi? Muchiri kuita mabasa here iwayo? Nekuti vamwe vakutodada kunyange mukombi kuti ndinoburukira pamarara. Yakunge zita rebus stop. Aiwaka, aiwa muchikamu chinoregai ndimbokutendai zvikuru, nekuti matyaira chirongwa zvakanaka chaizvo. Tichaenderera mberi nenyaya yedu, tinoziva kuti nyaya yedu haina kupera, imbishi asi tinoenda mberi nayo. Regai nditende baba Mugadzi, mai Makuku, tinokutendai, vamushoriwa. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringa zuva chiya.
chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Nyaya yedu imbishi, zvakadi kusangana zvakadi. Svondo rinouya pano mukana umwe chete iwowo, tinoinyo Dr. Rebecca Chisamba.